Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzerare 263 pari pachene chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka chekutanga ndinokumbura kuti like this video kuti tiwande malikes, zvinobatsira kuti ini ndikasike kudzoka nemanews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani, maupdates epanapa tinoona kuti kamabatanidza tinge chitiro timawane manews updates ezvinhu zvakati wandei zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka first update iyo yechitunha chane 2 years chisati chavigwa. Vanhu vazhinji vatobata muromo pandataura izvo, vamwe vatoti Hadzerare ari kunyepa, but nyaya dzepanapa dzinofamba dzine manews updates ane proof echokwadi asina nhema mukati. Update iyi regai nditaure ndichiti vaurayi vakauraya mwana uyu. Chitunha ichi mushakabvu uyu ndewe mwana mudiki musikana akaurayiwa naJohn Zvivi naAlistair Sibanda. Nyaya iyi takainzwa kwaTete Tiuda, vaviri ava vaive mukadzi nemurume. Alistair Sibanda ndiye akakodzeresa kuti mwana wasisi vake vamuuraye vachida kunomuchekeresa. Zvese zvaitika zvikunzi chitunha chakaiswa musaga, bva vanorasa kwavakanorasa pakuzosvika kuti chitunha chakazowanikwa. Chitunha chawanikwa zvakakonzeresa kuti mwana uyu asavigwe zvaizvezvi. Pakaitwa maDNA tests. Chitunha ichi maresults aifanira kubuda ari mwana musikana, but akabva abuda ari mwana mukomana. Saka kubva ipapo ndo paperera nyaya iyi aisati yatongwa kana kuziva, hatisati ine idea kuti ichafambiswa sei kubva ipapo zvichienda kumberi. Asi zvaizvezvi ndo mamiriro azvakaita. Maresults akazoita mwana mukomana, asi mwana akaurayiwa ainge ari mwana musikana. Ndokumbura kuti zvadofika comment section, news updates iyi taitora kuna More Boys Munetsi mukoma vedu. Thank you so much nekutizivisawo zviri kuitika maererano nenyaya iyi. Vazhinji vangada kuziva kuti zvakazofamba sei. Next update iyo yamadzibaba vane mukurumbira zita harina kutaurwa zvaro, but vana madzibaba ndimi yamuri kuita iyi bho here. Madzibaba vakatiza mhuri vachienda kupfambira vari kunzi vari kuura nayo vachidanana vasiya vana. So mukadzi wamadzibaba ava zvikunzi madzibaba vane mukurumbira muno munyika yeZimbabwe vachabuda vachichema. Ndichatotanga ndakuisirai first video rakatanga kubuda masitiri esocial media vachichema, ndozokuisirai last video vachiti ndazofunga kudai. So ndanimbone first update. Aiwa, vanhu ndijaje. Ini ndikutambura nevana. Vana vanoshaya chekudya. Ndane makore ndichitambura nevana ndiri 1. Munhu anozvita muprofiti mukuru wechechi wekuti maimprofita vemusangano ivavo ndosiye maimprofita vaakatizisa umba kwake. Vakagara vese atizira umba kwamaimprofita. Nawo maimprofita ivo vaane mwana vanoshedzerwa Denison anoita mari, vanopiwa bhiko remaflowers. Asi ari kufela kana kubhadhara transport yemwana inoita $30 per month. Vana vanoshewa chinhu chekudya. Motanzi ndanyarira kwenguva refu. Indakaomerwa neupenyu. Muupenyu ndotoshiro dai ndawana vanhu vanotibatsira kunyange negrosari. Kunyange dai vana chai vatoiswa pabhimu. Nekuti all this way ndaitambura nekubhadhara fees. Ndotambura nevana. Vana vanoshaya chekudya. Ndoshaya kana rent. Ndoshaya kuti vana ndovararamisa nei. Asi ndakaita vana neprofiti mukuru wesangano. Vanofamba nefortune. Asi waanogona kuchengeta ndiye mukadzi waainaye. Nevana vemukadzi yetu vanovachengeta. Neuyo azvarwa anoshedzerwa Denison nemaruva. Jaji mimi ndituke henyu as far as zvamunoda. Ndinosvika pakuti ndaneta neupenyu. Vana vacho ndonotsveta hangu kuorphanage. Ndosvikepi neupenyu life ichidai. Kurarama ndifunga ndinorarama pambacho ndofunga kuti kufa kuri nani. I went through a lot. Ndakaita zvikwereti zvevanhu zvandakabhadhara zvimwe zvacho. Zvimwe handisati ndatopedza kubhadhara. Ndiri kusafa nekuda kwekuti ndiri kuda kuraramisa vana. Ndatambura neupenyu pamwe pacho ndosvika pakuti ndaneta. Ndosvika pakuneta neupenyu. Vana vacho ndovapani. Vane malinks emaorphanage emutore vanomuendesa kuorphanage. Inini ndanetsa. Ndiri kutambura nevana vanoshaya chekudya. Baba vari vapenyu vachiinjoya neupenyu. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ndotoona kuti kufa kuri nani. Vana ivavo ndinovaita sei? Ndabva kure ndichisingaira nevana. Vanhu vachirarama zvakanaka vachindiona sebenzi nini. Kufa kuri nani. Rimwe video ramadzimai vakasiyiwa nemurume ndakukuratidzai ndatione this video.
Hi guys, pane vanhu vakawanda vari kubvunza kuti Milly wakazonyarara madzibaba vakazotumira chikafu here, madzibaba vakuchengeta vana here, madzibaba what. Update on issue yamadzibaba. Madzibaba vanozvita kunge munhu anopisa, ende madzibaba vane chigai. Hanzi zvaakatoita zvinezvi hanzi akatondimaketa ndaakutopisa patown. Madzibaba havana chikafu chavakawinza, havana kuchengeta vana kwavari kudii, kwavari kuita. Saka video ndoda kuti munatsoisvitsa kuna madzibaba. Moti kwanzi neni wakazvara naye vana 4, ukaita marriage ye 13 years tiri mumarriage. Vana ava vakatozvarwa vana mhosva. Iwo handi wati haudi kuchengeta vana. Wati iwewe zvamamanje ndimi muri kupisa. Aiwa, it's okay. Vana ndichashingirira kana ndichishanda. Ndichiita chero chandinoita vana ndichachengeta. Asi nangoti nditi kwamuri madzibaba muprofita. Kudenga kuri. Rimwe remakore misodzi yangu nevana. Mwari vachatidaira vachatinzwa. Regai henyu kuchengeta vana. Zvona ndava. Koninga kuitei. Mataura vanoti kana achipisa. Nga announce zita rangu aposti mapictures angu aunoti Harare Maseuzera anoenda kuchikurubhi. Aiwa, zita nemapictures hansi kuzoposta. Handi mati munoda kundiendesa kuchikurubhi. Aiwa, kana imi munopisa paHarare ndizvo. Kudenga kuri ende kudenga kuna Mwari. Ina handina zvandinokuitai. Vana ndicharera semurerero. Handi ndini ndakazvara, asi vana havasi kudzinza kwangu ndevenyu. Kudenga kuna Mwari, mboitai zvenyu zvamuri kuita. Ndinotambura navo. Ava ndinoramba ndakavasungirira kumusana kwangu. Kana nhasi vakararira nenzara, mangwana vakaenda kuchikoro vane majuzi akadambuka. Zviriko, kudenga kuna Mwari. Madzibaba ndimi mune ropo, ndimi mune tambo. Madzibaba muprofiti. Imboitai yamuri kuita. Ndatenda hangu, ndatenda matari. Imboitai kudenga kuri. Vana 4 kuti 1, 2 nematwins ekupedzesera. Aiwa, it's okay. Kudenga kunani? Kuna Mwari. Imboitai zvenyu. Ko ini ndine zvangu. Aiwa, ko ndine simba ripi rangu zvangu. Handichenyu makangoema kuti ngaaposte. Muonoti wananzi ari kundimaketa tu ngaaposte. Aunoti aswerera kurimandi. Aiwa, zviriko madzibaba. Ndatenda hangu. Asi kudenga kuna Mwari. Nerimwe remakore misodzi yangu nevana vangu Mwari vachatinzwa. Next update muri yeZimbabwe i-update iyo yemabhazi. Chiri kukonzeresa kuti mabhazi aite accident zvataurwa pathis video. Ende vanhu vari kuloda. Mulodhero unofanira kuitwa bhazi zvinonzi mupassage. Pamutemo chaipo hamufaniri kumira vanhu mupassage moya but vari kuzadza neluggage dzavo imomo. Ende vanhu vokwira pamusoro peluggage. Tingatadze kuita accident. Panoita accident ndosaka pachizofa vanhu vakawandisa zvekuti isusu tozoti aiwa bhazi amupinde nhamba yevanhu vataurwa apapa, asi nhamba inozobuda ipapo inenge yakapfuura ipapo. Tatoenda this video. Manero akanaka. Kana uchiziva kuti haushande kuTrip Trans, haunei nechekuita nemabhazi, ndokumbira uswipe up. Vasara, onai video here. So vanhu veTrip Trans, ndakwira bhazi renyu rinosumuka kuma2 kubva muLusaka kuenda kuHarare. Problem yaitika muzvara nhasi inyaya yekuti makondakta enyu handizivi kuti muridzi ari in management. Inini as a client anosishandisa mabhazi enyu, I don't even feel safe to use your buses anymore, and I feel it's my right kuti nditaure nezvedambudziko ndasangana naro nhasi. Bhazi razilodwa mukuona kukambaira kuita makondakta enyu pamusoro. Ndatonetsana naye umwe wacho mira ndichaisa video rake, anga achitopindura kuti hauna right yekunditora video. Iwewo wabhadhara seat, hauna kubhadhara passage. Saka ndinoda kubvunza, kana mune chido chekuda kubatsira vanohodha zvinhu, munodiko kuisa macarriage
kumashure kwemabhazi motakura kamakereji emarani enyu munenge muchibatsira ko makada kuti vanhu vari kutakurawo masuitcases avo vari kutravela totofamba tane maburdens etransport ende imari rudzwai mukumbovapa mari kumaconductor mari yacho. And besides, you as a brand owner, it's your duty to protect your brand. Make sure my standards are up to standard. Are you telling me that you feel comfortable with a big company? So certain things you feel like you can get away with it. I am not happy. Let me show you the other videos. And to be honest, I was supposed to travel right down to Torukumba Kwangu. I couldn't travel. Why? Cause tasungwa ne mapurisa eMzambia. Yerats. Why? What's happening? What's going on? Make it make sense.